Paka paka ndati ndinoda kungorova dhunge ntunge kusona kwechembere. Nyaya yandakuchiuya naye panapa iri mukati menzvimbo ye Warren Park Day paMereke. Kune mukadzi akashayika, mukadzi ndokubva aine pamuviri. Amai vemwanasikana uyu vachibva vati, handisi kuzogova nhumbi nokuti hauna kuroora. Takuenda Kureva kuti chitsvambi chese ari kumukwasha. Mukadzi paakashayika uyu, akazvitakura, anga ari kumurume. Anga ari kumurume. Asi murume mukwasha anga asina kubvisa mari. Chandisina kuzotsvaga ndechekuti anga asina zvachose here, kana kuti zvaakabvisa zvanga zvisingagutse vabereki. Havana kugova hembe. Ndobva vaviri vakadaro. But zvakazoitika ndezvekuti kana mwana achinzi wakamuzvara ndiwe, but chivanhu nechikaranga chese chinoitwa pane vanhu, nekuti kuna baba mukuru, kuna baba munini, kune vazukuru vakaungana. Vanhu ava ndo panobuda shoko rokuti mhuri. Amai ndokuzoenda nekuseri vega, ndokunotora hembe dzemwana, ndokubva vagovera mafriends emwanasikana akafa. Kuti iwe o, iwe o, nekuti manga muri mafriends echi Emwanasikana. Emwanasikana. Beyond, beyond. Deep down, beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Yeah, yameniwo varoi havana piro mumba iwe. Baba Isabel, amai ava vari pamurume vakaroorwa here, kana kuti havachiri pamurume? No, kana tichitaura nyaya yekuti amai vari kuramba vachimhanya, kureva kuti ndo vane matombo, ndo vane makizi. Asi handina kuzotsvaka kuti chi varipo here baba. Asi wandiri kumhanya chimuti kuti aite zvinhu izvi ndamai. Hey, even kana baba vasipo, but muroora ka. Muroora. He, handitinzwa. Zvadaro ndokuenda kunogovera shamwari dzinokwenda kuti four dzemwana wavo. So nyaya yandiri kutaura nhasi, umwe mwanasikana one inova shamwari yemwana uyu ndo yakuchiona musikana uye ane hembe dzakapiwa akarara. Dzimwe dzenguva ndomuona achitobuda kumakuva. Kumakuva. So ndiye akutotambura izvezvi kutaura kuno. So ipapo hama dzemwana ndedzakudizwa, toita sei? Isu hatina kuziva kuti maitiro api. Taitofungidzira kuti dzimwe dzenguva ndo zvavakaronga ikoko, but chizotsvaga nyaya, tiri kuona kuti vakangoenda kunotora zvavakaramba vakaungana vamwe vakanotora ivo, ndokungogongera chete. Hadzina kugoiwa zvetsika dzevanhu kuti makaungana tiri kugova hembe nhasi. Vanhu vaitoziva kuti vakaramba kugova hembe, tichazomirira kana tanzwa mukwasha aroora, ndo pachapiwa hembe. Asi hembe dzakanotorwa nekuseri, ndobva dzapiwa shamwari. Pashamwari idzodzo, one ndiye abuda achiti ndiri kutambura, asati tanzwa vamwe. Right, musikana uyu ari kuona mushakabvu, ari kuona mufi, ari kuona shamwari yake yakashaya, yakashaya nepamuviri. Pane here zvairi kutaura pairi kubva kumakuva pauri kusangana? Aiwa, no, haana zvaari kutaura. Asi baba pati pasina zvataurwa, pasina zvaita kana kukurwisa, waunoziva kuti ishamwari yangu yakafa, ongosvika zvekongomira, ongoti tuzi mberi kwako, kana kutanga kutokusekerera, kusekerera chaiko, basi uchisekererwa nemunhu akafa. Hazviiti. Hazviite. Hazviiti. Hazviite. Ndosaka ndabvunza kuti dzimwe nguva pamwe mushakabvu pane zvaari kutaura kumupenyu. Haana zvaari kutaura. Uyo ari kutotambudzika nenyaya yekumuona, nokuti munhu akadhilitwa panyika. Ende shoko redu rinoti vafi kuvakafa, kana kuti vachiuya vanofanira kuenda kuhama dzavo. Kokumutoro ari kutsvage? Ende hembe wai dzakagoyiwa nekuseri? Uyezve kana zvichigoyiwa, zvinopiwa mashamwari here pasina vamwe? So hama dzemusikana ari kuona mushakabvu dzakaenda here kuhama dzemushakabvu kuti vanotaura kuti mwana wedu ashupika, ari kuona mufi? Right, iko zvino zvavasati vaenda, nokuti amai ava vekupa mwana uyu havasi kuonekwa, vane kwavakaenda. Pane kwavakaenda. So vari kumira kuti kana vadzoka vozoita, but vanodzoka rini? Musikana Ko vakaita gore vasina kudzoka? Musikana uyu ari kuona mushakabvu anogara muWarren Park futi? Anogara muWarren Park. Ya, pakaipa. Vateerere manyama vedare, munoti kudiniko neicho chiri kubva kuWarren Park? Craig Mazarura, wamuka seko? Zvikanzi ndipirewo kasando kuna Bhozhongora, mumudze kuti ngauye atange kachirongwa Bhozhongora segment na10 o'clock po. Rikiti bvu, ndiCraig Mazarura. Tsudzirai chimwe. Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, ndiri ipapopo, ndiri mukati mekufafaidza, mukati mekutsudzura zviri kuitika matima ose nyika ino. Ndoda kusanganisa mhuri yeZimbabwe kuNational FM. Kune inonzi iyo National FM Listeners Club, anonzi maclub members akamira ari kunze uko, anovatsigiri.